In my series, in my drama, are you hot? Ivo vari kupisa paketo vane vuko. Philo, Philo, iyo ya shiri hot. Saka uri pocha ngumverenga mirai pa. Ndosho, ndi ndosho kwese kokumirai pa. Mirai pa. Ngumverenga 1 2 3 4 5 6. Una masana nyaka kure. 7. Uto badavereka dzimwe nhatu. Sosvika 10. Tibada kuplus. Endo bona. Endo In hand, the stand. Stand. Papa, I think I can't do it. I can't do it. You're a fucking person. I'm going to go to the house. I'm going to go to the modern location. Anga siri pamutemo takatoita profit tikatengesa. Vanhu vacho vakavakira dzimbe kuwanda vakapfanyira dzimbadzo. Atanga tato benefit. Sende mara. Tizvomusangano mazvirambo izvimera sei. Zvomusangano kuita sei kubara. Tongoparimira. Apari imwe maira sei. Ndatipadawo vakwa ipanapo. Isusu vatotangira vanhu vese vemwiri ino kutovaka. Zvakaona ndiko mhanya mhanya yezvidhina zvezvi. Zvidhina zvezvi. Unoona kupimbe kuti uchibuda mumba munhu unenge uchipinopinda murwi. Right. Nyaya mvura manje chakanakira. Auna kana 5 steps uchibuda mumba ukinda. Nyaya mvura. Nyaya mvura ikai. Ndirikuona apo pane ziruva rapo. Tikakurova a diagonal flower bed. Ichabva apa chiruva yakadai. Chiruva yakadai. Flower bed ikai chinobuda yakadai so. And then panyaya when it comes to loan manje. That's when do that advantage of setting our house here in swamps. Munzvimbo dzine mvura sedzidzi. Shange tichirova loan. Loni yacho da kuti vakapeteni yandakapane yandakaona kumayato. Ndinge karwa W so mera. Ka W se chikura. Chikura chinobuda. Ndo plan yandiri kufunga. Bara se. Samuruta la zvite. Dai matoti parikutanga kurima rain season nene tutanga kutotanga kudyara dyara madhumba angu. Vanhu toita. Muzva problem wakarona mukadzi asina vision, asina muono. That's the problem. If you marry someone who doesn't have a dream, you know, this is no way to live. I'm not sure what I'm saying.
China. Pane mwe photo raka nika video raka ratidzwa. Poza ma China ndo achaya kuzodrena imvura isira. Hanzi ku China kune kuti Hans takatoona video. Yekuti panhu pane mvura mara so like Ruiz like dam so for example ngati mbotora kumazowe kwatakamboenda. Waona kuenda takata Edison musanga mfuti. Tikaenda kumazowe kwa zvakabva tapuwa advantage tabva tapuwa mufananidzo. Zvese bora simune muchimboti musangano. Hazviiti ora kuti ndine musangano zvacho. Hazvisikuita. Saka uri kuda kupozana neni? Hazvikuopoza marambo kuti tiri vemadhumbe saka ngatiite. Uzati wakasiiwa futi waudza madha vayo kuti waloke toilet nenyedzi musangano chii. Uziya. Every day, you go to Musangano. Ngati tenge se sendiya. I tenge se. Takanzi sa tenge se. Kana msadundi rime madumba angu muno mungati tenge se. Ngati tenge se. Pana zatno borunga zinso. Kana afsinga itande kumba. Mera siu. Mira. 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 Kwese kwakamira kwese kwakuyene kuseru koko nekwakamira mudhara weruko yo ndekwedu iwo bva washora obva wangoshora mai dasi kokoshora wapuwa ani kushora bara sero kokostin obva washora imu makambo akaimba pakada here kana singa kuti ndirime madhumbe ka final tukutengesa handei kumba handei andi ande itoni famba itoni famba toronga chi chichatoronga ipapo Turungi. Samba itende kumba kana imaramba kuti ndirume ndirime madhumba pano kutengesa ndei. Kwa munhu kese kumutsana ngura ona utaso manakira kata stand. Takabhadhira ka $300 chete $300. Next month makaisa 300 next year cho 300. Pa in 3 months. Uno soma land barons auchaja anhu mari here. Ma land barons. Unomboziva kuti barons zvinorei. Ma land barons zvaro chaja anhu mari. Pa stand. Isiri legal, isiri pamutemo zvaochaja mari. Azvina basa. More than 5000. Eh toitengesa 5000 iyo yacho. Kutapo stand apo stand siri pamutemo but sitobva tangupwa ma stands for $300 and you are refused so that natitengese 5000 yacho tinotsvaga uko hapana hapana ani maramba zvoti ndite project yangu kandi subscribe to our YouTube channel Philo Films Insta Philo Films Facebook Philo Films TikTok everyone